Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe takuigirai nyaya buditswa na citizens mu Zimbabwe ayo ari ku diaspora ndafunga vamwe vacho ndo vailida the protest iyo yakaitwa ku Lusaka ku Zambia vachitaurayo vachiti no to ED chairmanship musadat. Now they are back vachidiscussa the way forward vabuda vachitaurayo there's need for unity kuti the opposition iwanikwe ichipinda mupower. Funga pane maaudios atakuvigirai pachitwa this discussion pakataura kwari pachinzi as long as vanhu vari vachipa ma-excuses ekuti vari kuenda kumabasa hanzi ZANU-PF inoramba iri mupower. Vamwe vachitaurawo ivo vachiti people like Job Sikala vakataura vachiti they are ready to lead ma-citizens kupinda mustreet. So ma-citizens aradza kuti haasi serious nenyaya yedemo iyi zvinzi kutaura kwatiri kuita pai panonge pakatopindwa mumastreets zvinzi even vanhu vakafa, vanhu ndavafi hanzi havachatyi vanhu muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Toti mungonzwa audio madziro muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Yes, kunogwa vana baba imi kana murimi nokuti pakawanikwa vanhu 4 kana 5 vakaita saJeff Judah vanhu vapedza masport ndo vanonzi varume ava. Noti vamwe vekuti tinongoperera pasocial media yeshu handei zvikazoti hande pakangonzi paita mupurisa paita pfuti vanotoshaikwa havatoonekwi vototaura mafoni vari kwavari hakuri kutopisa hakusi kutoita hakutangiki but tinoendepi okay hakusi kutangika. Chandinoona inini sechari takavanda mune dzimwe nyika hatigoni kuisunungura Zimbabwe hazviiti. Tiri muno muzvedu takavanda tichitofa foni never hazviiti. Nokuti vanhu vanorwa nyika katinorwa nyika tiri mukati menyika yedu zvakafanana nevanhu veKenya. Kenya vanga varimo imomo muchero vamwe varivo but isusu vazhinji tiri kuno kunze. But tinenge tingotofa mafoni saizvozvi tingotaura nemaaudio kana kutaipa kuti sure hai zvokwadi hai tinototi tiite endei kwakati endei kumapurisa. The end musi wachona toona kuti pane vaviri kana vatatu vaya vaitaura hatakundikana nenyaya yemabasa hatakundikana haatombotoshayi zvokutaura ndakundikana kubasa kwangu kwazodai ndazopiwa kui ndinofanira kudai. Saka kana tichiromboda zvemabasa ngatimboshandai zvemabasa. Ngatiregei kusanganisa nyaya yokuti uku toda kurwa kuti tigadzirise nyika yedu, iwe uku basa uri kurida haugoni kudzinganisa mbiri nhatu ukadzibata hazviti never. Kana tangotofaita kuti ngatiendei hapana mukadzi hapana murume endei tinogwasi unotonyatsoona kutoti harichiri dhirama iri dhirama iri ndochokwadi chandokuudza inokuti saka ini ndakaenda ndiri kuno kuJoburg nokuemujobek handitauri zvokuti kwai nditaivepo tikaenda tikaona kuti vanhu vachona vanga varipo sokutaurirana kwataitaita vamwe vanototya mapurisa kutoise chero vachikuescotai vaidi vanototya kuti tinogona kuvharirwa tinogona kunzi mapepa aripi zvikazodikana uchiri kutya bepa hausati wada kuti nyika yako isununguke. Tichiri kuita madhirama achiri madhirama zvichiri kwamunandi tichitumira pamabhazi apa zimba rinotumira kani vamwe vachitovaka dzimba kuna maharare kupi kangamwa aikoshwa ndochokwadi kukangamwa chaiko chaiko. Nokuti kana vanorarama vari pamabhazi apa ukapinda panozai pamabhazi apa ndo paunoona kuti zimba riri kuvaka zimba riri kutumira zvinhu vamwe vari kuita mabhizinesi. Saka nyika haigoni kusumuka guys, nyika haigoni kusumuka. Hatiri kumbotandara zvedu
kuzambia vangani vakaenda kuzambia izvezvi titaura zvepazambia kwaenda vanhu vangani muravati avo vese vana jeff juda vanga vasina mabasa nevakomana vakaenda navo kutoreva kuti vanga vasina basa asi vakatotarisira kuti toda kudongotosiya mabasa acho tatiende vana vakaenda saka ameno ini nangu ndo maonero angu handizvoni zvinogoneka chete kana this is politics. Let's not hide behind the fear. It's politics which needs political activists and the political leaders. Political leadership inokomanda following chete ikangova nazvo zvinotongova neani impact. We are trying to put an impact sekuti tikunonokerwa but yakatiomera kuti impact iyo ivapo kana chete anonzi opposition political leaders asina kumirira nhau idzi. Takaona vana Job Scala naNgarivume masvondo apera vachibuda vachitsanangura kuti vana veZimbabwe vakati hatitei strike vakati tiripo totungamira. Asi izvozvi hatisi kumboona anyone ari kutaura pamusoro paJob Scala naNgarivume kuti ngativatsigirei nekuti vakataura kuti tokutungamirirai. Saka we are as divided as we are doing nothing. We are not a threat at all to the ruling ZANU-PF. Why? Because kakuhwandirana kacho kakanyanya. And some of us are afraid kuti totogona kutoshandiswa futi neZANU-PF futi kubvisa Mnangagwa kuti vaise futi ZANU-PF. Ndosaka muri kuona tiri kunyanya kuita sekuti tokutadza kubatirana kana kunzwa zvimwe chete. Yes, we want Mnangagwa to go. Sezvatakaita pana Mugabe, we gather together tekuti aiti Mugabe must go, and tichifunga kuti kuenda kwaMugabe ndokwaizotisunungura. Izvo kwakusiri izvo zvitogona kuita zvamwe chete izvo nekuti hapana kuchenaka. Tiri kurwisa Mnangagwa wobva pauya Chiwenga kana kubva pauya Kasukuwere. What are we doing? Tine dambudziko hombe rekuti kusvika chete sendakakudzai pacho kana pachena kuti kusvika chete chamisa ataura kuti kuri kuitwa strike ndopamunoona tsoka yangu kuno strike. Handiro wegwe zvisina nebasa rese. Halo. Ya apa hanzi Njamega mataura chaizvo. Dambudziko ratinaro sevana veZimbabwe nderekuti mumwoyo yedu mupfungwa nemundangariro chaizvo tine chivimbo nechidokwa chekuti hurumende yeZANU-PF yatirwadza, and for sure zviri pachena hurumende iyoyi yarwadza. But dambudziko manje herinoi kuti tichiva nesolution senyika ndipo pane dambudziko redu. Kuti tichiva nesolution senyika nekuti the truth on this political environment yatinayo inoda a mass push. For as long as we talk on Twitter, tine vanhu vakaita sana Job Iwawo naNgarivume vanenge vachinyeba kuita sekuti havabviri. Hapana, vanenge vachitongonyeba zvavo. Vanhu vari power hungry, but they are not strong opposition. Vana Job Iwawo naNgarivume vava. Because some of these people, we tout them by their deeds in the political environment yenyika ino. They are not trustworthy because each time vanenge vari against a political leader anenge achifollowiwa neruzhinji like Job. Once be against Tsvangirai, and probably you can see that he is still against Chamisa. So vanenge vachiita zviya zviya grand standing yekuti vanhu vanenge vachida kutobvisa vanhu mumudhu yekusapota politics zviri strong, or else their aim vanhu vakaita sevavo is to divide the opposition against ZANU-PF so as to weaken. Zvinhu izvozvo zvotostrengthena ZANU-PF. Maybe vanenge vachitobhadharwa futi nekuseri. I don't trust them.
So the issue here ndeyekuti environment yatiri tine dambudziko rekuti even our political leaders aripo ezvezvo like we only have one political leader so far in Zimbabwe, Chamisa. And now the problem is with the people of Zimbabwe. Chamisa can call for people to come out to go for a demo. However, the people of Zimbabwe, they fear ZANU-PF. Vanotya, vanhu tinotya, including even me, tinotya. Nekuti iye zvinezvi nyaya yatina senyika isiri nyaya yekuti politics dzedu ZANU-PF whatever by way of mazita political names aya hazvibatsiri because dambudziko rataanaro taane dambudziko semacitizens senyika. So fight yedu haichadi along political parties, yakuda a massive fight, a united front yama-citizens kuti vaite fight for change. Try other people in the governance system kuti tione kuti zvakamira sei. So the mistrust iripo kwakakutya. Vanhu vakaindozwa this dose rakadosewa vanhu naro nezano refear ndo ritori dangerous. Kuti even Chamisa wacho anotogona kudhauta the people of Zimbabwe kuti if I call them kuti ngatidai, will they do it? Because anotomboerenga kuti will they do it or they will betray the cause. Zvamugabe zviya zvakabudirira nenzira yekungoti chete zano yacho yakanga heavily divided. So zvakangobudirira nekuti even masoja they announced before the day of the demo kuti kana vanhu vachidemonstrate anga vademonstrate vasingaputsi mudziyo yevanhu. So people had to come out because masoja anga apronounce kuti vanhu ngavaite as long as vachiita zvinhu zvavo zviri munyararo. It was because zano pachezvayo yakanga yakuda kushandisawo vanhu vakabuda, they will capitalize on that situation kuti vagadzirise dambudziko rariri kupolitics dzekubato ravo. But now izvinezvi chinongotodiwa ndechekutongoti vanhu vakwanise kubuda, whatever the case, whatever they will see outside ndiyo solution iyoyo. Because hakuna nyika hainyanye kutozongouya zviya vanhu vakaisa maoko muhomwe vachimhanya zvavanoita zvezvending kuenda kumbare kuswera mutauni vanhu vachindotengesa airtime, ndotengesa mavheji, zviya hazvina nyika zviya zvinotoita kuti maelites vaone mukana wekuita corrupt because mune muchiconcentrata muchidya nhingikiri zviya kuita zvinoita huku zvekutsvara pasi pasina chikafu. But uku vachitodii vachitorova lifa renyika vachienda nekuti vanoziva kuti muri madofu munotya hamugoni kuita stand for yourselves. Ndo zvinongokatana zvinazvo. Otherwise vanhu vakabuda chaizvo zani 2 minutes haimbopedzekana 3 days inenge yatobva chaiko. So up to such a time when we learn that we as citizens this suit a solution. Nyaya yekunovhota iya it's another issue. Nyaya yekunovhota iya zvakadai so chero mukaenda kunovhota zvakadai izvozvo chero munhu wese akanovhotera opposition vanongonoriga because madictator zvavanoda vanotoda kuti kuitwe mavhoti, then voshandisa mukana pamavhoti iwayo kuti vamanipulate vabudise maresults avanoda nekuti vanoziva kuti vari kutonga vanhu vanotya. Simple. So tinofanira kushinga, people had to die, tinofanira kufa vasara iwewe. Then yes, of course, just remember kuti vanhu vakaenda kuMozambique, people died in Mozambique, people died around mabattlefields munyika muno vachibhombwa kunana Gorongosa kunana Tembwe. You see, ndo zvinotoita hondo.
We are in a real war, but people, we are failing to master it. Our environment, we are in a real war because hakuna vanhu vanosurviva mudhis environment yatiri senyika sezimbabwe, so voramba vakanyarara kuti zvakanaka akana. We must change our mind and face the regime with tenacity. Tofunga mungozunzira mega muri Zimbabwe zvakutaurwa diasporians ayo varikutaura ivo vachiti Zimbabwe yakuda change and there is need for people to vapinde mastreets zvakaitwa kuKenya. There's also another audio yatakuigirai one of citizens ari kuSouth Africa anga achitaura ivo achiti they want to organize a demo South Africa, from South Africa, since they want all my embassies in Zimbabwe kuti aonekwa achiitwa shut down muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi asi kutaura kwatiri kuita president Emmerson Mnangagwa vakabuda vachipa warning kuvanhu vari kuronga zvemademo, vakataura vachiti they are going to make sure kuti mapurisa apinda mustreet. Toda kuti mungonzwa muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. So greetings everybody, the people of Zimbabwe, New Great Zimbabwe. So there is a statement riri kusekuleta riri kutaura kuti ZANU-PF yakaudza government yekuZambia kuti imise maZimbabweans kuita protest. It is not true. Atisafadza ine nhema ena handisi munhu anopupura manyepo. It's a fake news. Kune vanhu vari kutofambisa manyepo. Paifana kuitirwa demonstration nesu maZimbabweans, ndakapasvika ini muZambia. Ndaivemo muZambia ini nezuro, ndaivemo muZambia ini. Demonstration haina kuitwa is because of mapurisa nemasoja anga akatopakata pfuti panzvimbo yataitira, not kuti vaida kurwisa kana kupfura anyone. Vaitaura ivo kuti we are not aware neprotest yamuda kuita. Ndochokwadi chandoziva ini chandakaona paground, handina kuzviudzwa nemunhu. I myself, I even asked another police officer to tell him that no, we're supposed to do today. He told me that no, it is not true. Demonstration yenya muri kutaura muda kuita nhasi hatiiziwe. I myself ndaipa position. Masoja nemapurisa vaichengetedza runyararo muZambia vakatobata zvombo, but vanga vakachengetedza runyararo vasingabatire maZimbabweans futi kuti hanzi toda kukurova itaudzwa neZANU-PF kuti musaite kwete. Ende vanhu vari kutaura kuti Zambian army yakarova vanhu. It is not true. Hakuna munhu akarohwa nezuro. It's a fake. Video riri kusekuleta harisira nhasi, ndera 2017 rakatoitika kuZambia. As I speak right now, titori muroad kudzoka nyika yeZimbabwe. I think mangwana ndinotopinda munyika yeZimbabwe togadzira demonstration shut down nemusi wa16. Mapepa edu akafambiswa nezuro nevakuru kwatiri, akatoenda kuma-offices apresident vacho weZambia tichinyunyuta kuti wamise Emmerson Mnangagwa kumita championship weSADC. So zviri kutaurwa nevanhu is not true. Hakuna munhu akarwa nezuro. I myself ndanga ndiripo. Mapurisa aitorambidza mavideos, aitorambidza even kusimudza zvimapepa nezuro because vaiti protest yenyu hatisi kuiziva. Tikatozopiwa mvumo kuti dzingaitwe nhasi, tatozoitawo nhasi tichingoitawo zvanga tichoitawo. Majournalist anga aripo achingotorawo mavidhio achingodii tsvagai mozviwana. But it is not true kuti ZANU-PF yakapa order. It is not true kuti Zambia mapurisa emuZambia oro masoja akarova one. It is not true. ZANU-PF vatone chando kutaura kwatiri kuita, tavapinza muchando kutaura kwatiri kuita. Havasi safe pavatori izvozvizvi. Ende hatisati tatanga kuita musindo munyika yeZimbabwe. Musi wa16 hakuna rinopisa rikakwata rikakubvurwa. Hakudyiwi, rinopisa musi wa16. As a people of Zimbabwe tisange tiri muroad. SADC iri kupinda munyika musi wa14 August. Tiri kutozviziva. Then musi wa16 August shut down. SADC inenge irimo munyika yeZimbabwe. We are going to protest and we are going to say ZANU-PF must go. Emmerson Mnangagwa must step down. Even SADC haifane kudya rinopisa munyika yeZimbabwe. Toda kuti nhau dzeZimbabwe dzigadziriswe. We can't continue like this. We can't. Prepare. Ticharidza pfuti yemhirizhonga munyika. Mapurisa, we are going to fight back. Army, we are going to fight back.